chipoto chiri iwe gezi kone bikira mukapu Kakapu akakapu kesilva vakangoitawo chihari kuti vabikire. Ndo vari kubikira gezi chipoto chaweshi taseka Really say guys for the people. Saka nasi tiri kuno deep down kugokwe. But vakansela vepadhuze taka invite my sister Chureka. Taka invite wa kunoku. I think last year November. Na sister vangu ava vakati unombouyawo kunoku kune maprograms edu atinenge takasiyana-siyana. Pane kuno imwe nzvimbo yakusati wambosvikawo ugouya November 2023 izvo zvina muna March 2024 ngati no ini ndinonyanya kusara nezvo kuti tinobhuka plus per month ta-assista vakadai also saka izvozvizvi tachuza kuya kunoku ikansela chimbotitsanangura munonzani zita renyu uye kwatiri kunonzi kwani. Zita rangu ndonzi kansela Sofa Mapindu ward 4 muchireya. Zvino tiri munzvimbo inonzi chireya kuduriro. Tiri kutaura na mai vanonzi Rona panotema. Mai vanogara vega vanotambura zvinosiririsa. Vari kutaura kuti chiimba chavo chavanogara ichi zvavanodya zvavanopfeka zvinosiririsa. Saka ndafara chazomudunhu rino kuti ndawana vabatsiri vangu vabva kuHarare kuzobatsira vanotambura muno mudunhu reward 4 chireya. Akure because kubva kumain road inonopfuura kudai so toda kuda kune kuchitekete tafamba 120 kilometers tiri mudust road chete. Saka chimbotiudza unonzani? Indonzi Loveness Muve, secretary wa Chief Chireya, ndishanda pa Good Hope Disability Trust. Ndiye akati invite akati uyai saka pane pananga ndakumboenda kumwe akati makutikangana ngati no ndiri kukuziva don't worry saka inini ndazokwanisa kuti ndiwane mukana wokuya kuno. The other reason why ndabva ndaita pressure kuti chirega iningouya kuno kumamwe projects edu achita zvari kuita ikoko musi wa 29 March ndo birthday rangu saka definitely tinoda kuri celebrate tichida sei tichivakirawo mumwe munhu kuti watichasarudza tose mashemarienzi kuti ndiani ndo mucelebrate wati kuita birthday. Saka birthday rangu muchandiitire kansela? Tinokuitira mbudzi modya nyama. Saka guys vanhu vari kunoku vanotaura chinonzi chirudzi chenjira Chichangwe. Saka ava gogo ava vanonzwa ichocho chirudzi cheka chinzwei techiudza kansela zvakuvabvunza kuti vabvunze zvakati muchinzwa vachitaura handiti nandichigoni chiuyai muchocho tikansela chivaudzai kuti uya anonzi Sheroni Gogo ava sisi vauya pana kuHarare vanonzi Sheroni ndo vauya kuzokubvunzeni vada kukubatsirewo ne1 or 2 zvinhu kuti murarame. Ava vakapfeka dress dema ava sisi Sheroni ava tikatendera mengu tikatende takararamawo neupenyu hwenu nekutibetsera kwametita Mwari angatibatsira. Chivabvunzai kuti vane vana vangani? Mune vana vangani? Vana varipo vane mishe yavo vagadzire dress vanda vakaroorwa vane mushauri vana mushauri mwana wangu kwacho aumuziva uyu mukadzi wamuzungu wapo vane nhaka vavari kutaura ivo wavo mwana ndeuye akavasira chimwana chidiki chavanogara ivo vane mwana 1 akangoendawo nenyika. Saka ava gogo ava vakazvara mwana mumwe vakaroorwa pari pamusha saka murume wakashaika saka uyu mwana uyu ndiye watoti wavasara naye ndanovacherera mvura uye kuno yotoni uri grade ariko uyu unochera mvura achira nechi pangodhi apo tisitomudhaira munoita sei munochitsanangurai pamusoro pemwana uzvi kuti wakasara gogo gore ripi uye chii chachiitika? Uyu mai vake zvavakaita vakatiza kumurume ndobva vauya pana apa vakati amai ndoda kumboendawo kumagirosa ake zvaiziva kwakaenda imbwa ndokwakandadzora kusvikana nhasi chakasiyiwa chichotanga kudzidzira kufamba chimwana uyu saka nhasi avasi kuti mwana aripi kana kufona kana kutoza asi vanhu vese kunokwavasi kuti mwana waripi hapana anomboziva izvozvo mwakaenda kujoni hatombozikana chero kufona chero kumbonzwa kuti kupi saka nhasi izvozvi makore mangani uye zvino ava ne7 sakura takasiwa ari zviku 1 year 1 year 8 months 1 year 8 months saka kuti ava vararame chichikuitika ava vati vanotoita zvokutovabatsira
semunhu womuvillage watigere naye but tinobatsira apo nepapo kwete zveevhuri inoenda munyeperai zveapo neapo nokutigore zvakangooma nderemze mwana akagaisa tufu bagete ane mhuriwo akagaisa tufu wonditsomherewo mukandirukana maona uya ane mhuri anonditsomherewo mukandiriwatame yangu vangadi kutsomorera ndokuti kunokora kutsomera kunokora ko murivo muru hakuna gore nahama dzangu ko munombowana kupi hapana kwakafushwa derere kunofushwa derere yafushwa derere yakaoma derere rinomera pasi rinyikwa tovaita tichivapawo unoti ko chibage saka vatukala nguva yekuti chibage chakaita ndimunotovapa avaende kumunda tarire avaende kumunda sangogara ivo vanhu vachiri kuzvinzwa zviri nani vairima pavairima ipo payavo vakadai apa izvo zvisvi saka izvino vatu vanenge vatokwanisa 4 years havasi kukwanisa kurima plus kuhwara nokugara vari panhoo savanopepewana yangu handugoni tichingoya tichivaonawo sekuti masikati vaona kuti vasweropa muzoti mandibudisire vhidhiyo rinoenda pafacebook ndagara ndakuudzai saka nichimbovabvunzai kuti nechirudzi chenyu mamuchirarama sei kubva zvakaenda mwana matambudziko ari kusangana nawo ndeyei negogo mejeni memweni ikwezo ndejoka mai ndimunobika kokusuka ndesuka wani ko uyu ndiye anokucherera mvura kokuwacha ndewacha ndega muwacha mega saka uyu akuda kuenda grade 1 anofanira kuenda grade 1 asi kutoenda asi ana chii ana bethi bethi anaro hake but mari sike mukonzera ndakambati muise mwana last week kwakata program yeufe aiti vana vese ngavai vasina kunyoreswa zvikoro ngavadi nyiso zvikoro saka pamwe akashaya munhu akaenda naye chikoro paakashayakwa munhu anomubatsira ipapo ndakaenda kurufu kasi havazoziviwo saka pachipu chasukuapapo chabatsira kuti aende kupi kuchikoro bhozi chirusaikudzana mahara aipapo ndinopushawo kuti aende kuchikoro horaiti gogo kana tikaona zvatinatoya nazvo saka mukati mupamotitendera kumbomuona here kuti makaita sei pindeni mukadzi pinda nai ndokuti hande munoona apa imi muri kukuya bute zvapo foja kai mepepa foja nai chaizo inenaka nai foja hadi ninyime zvenyu zvako kana usina bozambodzi ndipo iri muhomwe iti kwewo ndakutaura nonzani ndiunocherera gogo mvura kwapo wakawachirwana navo gogo koshamwari yako anonzani matomba zvorive kakachena aiwa ndikutozikana makachena kudai kura kuti muri kugona gogoka muri kugona kuchengeta mwana chaizvo ana matomba ana svina ana korera ana utachiona murambe muchengeta mwana uyu vamuona vamuyemura chaizvo muzukuru wenyu takubola kuti gogo kuri sei kuti kuuya musikana ozotabuda nesvigenyu ona ndomwe vanogara nemuzukuru sana yemuzukuru yakakura zvichafamba sei ndozvaari kuita ezvinotamba nevamwana anotamba hake nevamwe tekiteki moza zvinoita vakabhevhya kana mbuya vanenge vachida kuti angogarira padhuze havadi kuti atambe nevanokopa ipo papa kutomutora kumvura kwaanga ari tichitomudaira mvura oneka anenge ane zvifabirita anenge ane 2 lita 2 kawani saka everyday achitora izvo zvouya nazvo obika ndo mvura yanogeza ndiye uye utiudze saka unenge uchichera mvura ukadziswa neuchera mvura iwe wadziswa neuchera mvura hairemere mvura saka ndopoto chere iwe gezi
kwanobikira mukapu Kakapu aka kakapu kesilva vakangoitawo chihari kuti vabikire. ndo vari kubikira gezi chipoto chawisha tasekapu ichisadza anti Naro sadza. apa takamboona Ndara manheru nasara.